PD Josh, Yo, dog. people, you know. Now Chris, everything Chris. Doctor, eh. To isa mina mato inopedza mabhoro ngerosari patani diamond cheka pakimbali akonge aya ni robeni na ribari irobari aungokwire pamaescalator sandini joina city ukuda agwero joina city hanzi makuwanza celebrity patani ioto honda fiti neniya vature mafemo hold a breath. I've been bad from day one wonzwa veti zvonzi tipe mo ndobva ndati no ikawanda ndotsuka yamovheti when I get a call kogeti ndopinda machena kogeti mobva mati apa magaya ndobva ndati no magaya prophet fila chingomeju donedza kabhidha kama donedza vanonzwa bhata donedza chiise pakanaka worongedza fila chingomeju donedza vanonzwa bhata donedza kabhidha kama donedza chiise pakanaka worongedza vanopanduka vakawana korona ivirus tiri kucyprus vakazvikwidza mumucyprus varove tako kunge antipas ndine malines kunge lobhore adidas ronaldo arova chisizas vanhu vobata musoro voti jesus ndini ndega ndinoita zvine musoro saka zimdanzo yakunditi filatingomeju donedza kabhidha kama donedza vanonzwa bhata donedza chiise pakanaka worongedza filatingomeju donedza vanonzwa bhata donedza kabhidha kama donedza chiise pakanaka worongedza ina mato inopedza mabhoro ngerosari patani diamond cheka pakimbali akonge aya ni robeni na ribari irobari aungokwire pamaescalator sandini joina city ukuda agwero joina city hanzi makuwanza celebrity patani ioto honda fiti neniya vature mafemo hold a breath. I've been bad from day one wonzwa veti zvonzi tipe mo ndobva ndati no ikawanda ndotsuka yamovheti when I get a call kogeti ndopinda machena kogeti mobva mati apa magaya ndobva ndati no magaya prophet fila chingomeju donedza kabhidha kama donedza vanonzwa bhata donedza